The best way, you the best solution for you, if you think you love somebody, be open. And no moves that shama as a fire. Moves that shama. I think that I got a mistake. I personally think that Kakanganis. Oh, Shona, no, I think Takakanganis. We are Titauran. Oh, Ramba, I kept on with the meat. Do not in the Nagat. I is a draft. Love, I is a draft. What the end of Bombachi Varichoja? Those of Mujgan, those of Buddha Bobok. No. So I guess the love is not like that. Wukampachi Varichaga Chijga. I don't want to touch Chichigachi Jambachino Jacking my foot. Achieve by Papo Munye Adzok. So, guys and girls, listen. Murume. Ask the draft now. Can I actually call the Uchimuda? Keep him. And do your best to keep him. Just like I'm going to go to the class. It doesn't work like that. So let's remember this. Same as our God and it. Marivedus, the Marwan is jealous. Avadi could it worship even a banana jar of the don't worship a banana, Marava, the Vagas Tower of Egg. Don't worship idols. I'm a jealous God. Because worship belongs to Him. Ndoshi mwechete, Murume love yake no belong to Mkazu wake. And they can are Mkazi. I found anything she knows of Fletcher. Somebody else, because when you're doing that, you're actually really, really causing him to be jealous, and jealous will push him away. Let me give you a hint. Murati zetu arara na somebody else. Ukanakito. Trust me. Adzoke murume. Murundinzo. Kana uchida kuti murume wakasamba fakadzoka. Here's a method. Mupuru vire kutiurugure yesa watu warara na somebody else. Ukana kitu. Kana ungoita mama. Jino yi mama wanukazi mnotama. Muchinyeba futu. Ndaka sotizi watu kune wanane kunde yu. Ndaka uchinyeba. Uchifungu watu waka penga. You have pushed him. That's okay. Uruguzi nzo. Nyangu mkasara muri tu. Wadomu put off completely. Jiri nana wakodoti. That was disgusting. I missed you, Pandaka Zitwez. Really, nani? Because Murumio Gamu, that would meet us with Ian Osawa Road. That's sung an hour, cats, Jonas, or cats. Yes, Paraman of Zita. And the Paman of Chile is so sure. But it's different. It's different kind of Zaiti or evil. Murumio Amitra is also. Akasakurova, Akasakura. That's okay. No one. Those who are going without me, they are jealous. Ukaona mrumu wako sana jealous. Trust me. Wango garaba na iwe. Even mrumu asinga kulicha yano tuweta jealous. Musato mponye. Ukaona mrumu asinga jealous. Neweka. Zilipo zo kutia uraka. Pasipo zo ono wono. Wango aruma nate haina ndabasa na zo. Inema. Fone ino ring. Ayari onzo. Sorry. Nda fona ni video. Ndada wona mwana. Mwana wei. Varuda kuna tukuna ni kumbawo. Asindi ya neka kauta mkwaza nchakuda. Fine. Unaona mna ni video ko. Vana vari pwere. Kana uti phone ika ringa. So neka kaisa nzipepe. Kuda kunza ni background. Munu mna nanti hiri. So guys. Let's stop pretending. Tizie uti. Shunga shunga tino itaka. Tishunga utaka mbara zis. Kulita kuma kushaone. Karapas usatu wete. Pane shun kuri shono fanga kita. Usatu wapurita kana wedi mrom. Jivu nzoti. Do I really need to say this? Is it important? Sanchata ora. Is it necessary? Or is it important? Do you really need to say it? Is it necessary? Is it important? And it. Ukaona uchiti yes, but you then say it. But say it wafunga. And the ziyama consequences zacho. Postkona na shinjo wakuto ruwara murodum. Kuruwara. Because mfungwa zawara kuda kutiva sote. But wakado ita damage. Singa iti. Kana chunja gurika cha gurika chisoneki. Kune zume zume zunga mbamba ira ina panel beating. Kana wado igura mbamba ira ina sellotape. And aish apana panel beating.
Sado ipa kana bambera ya chikoka ya chikoka. Shumwa sinu no kwansa wa repair, but bambera no. Doso kaita love iso. Ende murume uka mudero, nyamu mkazo sara muri five, angado itangochani. Mazwinzo wa skana. Sa, iyo mba skana mchatu zao shino. Inizo naka discover shino, wa skana shuti. Wa skana mno furirika. Easily. Ndambotora mkati, unazo wana shifara so nye beauty. All the single lady, all the single lady, all the single ladies want the lady. Hey, hey, put your hands up, hey, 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 hands up. Mo funga kuti kuwa single, kwa chokuri cool. But muna imba so nye, he's not single. Beyonce watch it, she's married, she's going back to her husband, she's gonna have a nice time with her husband. Imuchitamba nzi, ya kemuru, disko mchiti, I'm single, nini, I'm putting my hands up, chichi, chichi. Muna imba so nye, is she single? No. Biriji linokura zokuti hey ku 5 ndeuko Harare ndekoko but asati ambosvika paHarare kwachona vamwe vanhu vanongokuimbira isomo kuti handei ku singleness havasati ambosvika ku singleness kwachona imurungo tamba nziyo dzavo muchifarira hey hey single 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 Bible rinoti kuva single zvako hachisi chinhu chavakaona chiri right Mwari yes and if you are single muri wrong but ndingotaura kuti kuva single Mwari hazvinaona kuti murume agara rega robvaisa Eve. Saga, yeah, it doesn't matter how single, how cool it is to be single. Unogona ufara ugara uri wega, but kana usina vana. Right now, kana uri mumba sezvizvi, ukaita heart attack, kungofa. Vanotozo kunonga after 7 days. Hapana kana mumwe munhu anodanwa kana 99, kuti ah, pane munhu yanga chigare gadona. Ndiwana. Saka kuva single zvako kungangodadisa muchingotaura sezvizvi, but pane pamwe panozonzi kuti you need to wake up. Unomwe munhu anongotaura naye, so sometimes. Ndidi saka ndozvo naida ngotaura pa life panapa kuti ngatingozivai boys kuti vanorume kana kuti ndozvo zvevanorume bvunza vanorume iso kana ndozvo zvevakadzi chabvunza vakadzi but kana kuti ndozvo zvevanorume bvunza murume endozvo ndirikukudza izvanikadzi musafa makamboita mistake yekuda kuti murume wenyu aive ne jealous muchifunga kuti muri kubuild a marriage yenyu jealous ndorinodovuraya marriage kuti bo. Usambo fokaita mistake kuda kuti ndinombomitisa jealous ndoda kufamba ndakadai so pano muko wana ndakapfeka gogoro uri kubebe uzochichi boys don't ever try to make your man jealous if you want to keep him. It's not a good thing to make your man jealous, and if you want him to come back to you, the worst thing you can do is make him jealous in that way. And then varume vanogona zviita they thrive in competition. Even the most confident, yes, mazuru mati, right? Even the most confident guys, vakada sezvo vanoti confident. Even the littlest competition chaichai inotondondondondobva kuti gichikichi, unotonzwa kuti jojojojo, uri confident zvauri izvozvo. It doesn't matter kuti warumbidzani, even garden boy chaiwo kamurumbidza, murume wako ari doctor. Zvino mafect anogona kutozopedza vamwe kuti garden boy asara achibata mukadzi wangu. So rumbidzo ngaingoenda kumuridzi wayo, simple as that. Kana uchida kufira mumwoyo zvaa kuti murume uyu panenge bhutsu dzake vakomana suti bodhi yake pamwe naendai kujimumita semurume uyu panext door. It's a big mistake. Varume hatidi comparison, good or bad, even tiriso tiri better. Comparison yevarume havaifarire. Inzwai neni nini. Murume anongoda kana newe iwe mukadzi deal nezvamunazve taurirai zvipo. Plus dzimwe dzenguva one last thing. Vanhu vashe kana uri murelationship. Rega kutuka munhu waunodanana naye nezvinhu zvaunoziva kuti hachinje. Mazino angu mamba ne. Iwoyo mazizino akadai dai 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 dai. Wandituka nditi. It doesn't matter how confident I am. Rega kutuka munhu nezvasingagoni kuti ukaona kuti munhu wako ari fat and she's not gonna change. Don't say futsake zidumbu ushata uri fat. No, it's not good because wamuuraya. Unekadora futi iwewe. Then what also spend the rest of your life nemunhu waudza kuti unekadora. Wamuudza kuti anekadora every time pamune muchiita bonda iyo message yenenge ichingodzoka mind makati. But zvinotongoita hangu nekadora kangu ikakaka. Wozoona mwana chii ndoda uno enlarge, ndoda unodini, ndoda unodini, ndoda unodini. Ndiwo wakazvitanga wega. Kana asina kucircumcise, wochozati haasi unocircumcise. Chiregakuti tibvire panapa unocircumcise. No. Don't
ever say chituko chishukuti muna achinje. Tore murume jere, everywhere you go, it's not healthy. Kutuka munu nesu wano zata achinje. Zaga sikuwa nazo. Kana uri urema, rega, kumbo forget a mistake here because it's not affected the rest of the life. Ungandi tuka kone makalas, ndoko nafuma ndaka fika black. Da, futa ki mazikala, that one. Ndoko nafuma ndaka chenja mangu wana. Doro vingwenye, how are you? Tendai, Tenda, how are you? Styles, baby, how are you? So, it's not wise kudisa munu nesha asinga kwansi kuchinja. Ndi hafuta ki mazindepachena. Ndepu zaga, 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 black, yoru, hafuta ki mazindepachena. Ndi hafuta ki mazindepachena. Ajino zibisa, ajino bisa face yacho. Zino affect the rest of their life. Izozo. So guys, be very, very careful what you say. Zimezo, I'm not aura zino gara permanently. Anatira manonoka, wazo wana live later. Batero nani da utaura chi? Unda utaura diwano, anaita jealous. Wana mna zina jealous about you akude. And I'm sure unu agree nini. Murume wese ane jealous. Mwariva ane jealous. Mwariva kati, I'm a jealous God. And mwariva kati sika munu, nampana nzwa wosaka, Isus, we are naturally jealous. Nanzi bandi wa mwaruma anonerwa hindi, wanutoda kutotukwa kana kutoroa wachayi. Mzuru mati. Warume wese wanonerero. Tiese tunonerero. Ivi ni muka ze chirume zese, zinonerero. Tarza ivi ni muka ze msango. Piko kikada, zune zimoshiri zesi, zidai mapapira chupila kate. Tuwarume do juruwa neko, chie hedana hedana. Tuchu ignore. Tuchu buruka chino maroko, chu maroko, chu maroko. Tuchita noise kudei na wangwe wezo. Vemunduone, territory yangu, vemunduone. Po ya zimeshiri zinepa wato, da utaka kuko, so changa kuko. Pangwe ya angaji doti vemunduone, tori kwa mkazo wacho futi. In the end, shiri ya angaji di, weyai, ya uto zutora, nika mga shiri. Kwa kana dea angangu, jgenyere, kashiri kati tereno biyangu ya pasaidi. Ikata shaya ita. Ii kusumira pa zana zendo zineta warume. Warume ndo zatino ita. Sometimes warume anu onerewa ku build their own confidence. Ukwana mrumu wako achita onerewa. Cheka confidence yake. Inengeri very low. And not because of you. Because of ex yake. And remember, mazimbo, nema Africans machinji. Amuramba ni shakanaka. Musoku ramba na unoku zomama kukute kuti. Musikana ono zudana na ekechi tuwe. Anenga kaburu wananga za handi ya nanga kudene mro mono nwa kudero. Every time kwa nuta wananga chora kadai. Chora nwa kadai. Izo ndi ex waka kamti futseki ni mazuru mwaka nwa yuwa yuwa ndengo kudi. Ando wana. Sa wati mro manu unirerwe. No. Effect yeso waka itika before you walk away. Agusi kwa unirerwe. Iwa wana kwa atiko unirerwe. Zinu waka itika. Bozi. Muruku uya. Zabana uto bachi manyande. Tuku manyati chenda landa netoka. Toshka bali tu paluton. Oto na chitika ni manyi tofamba. Manyi tofamba. Oto panava. Hapa kwa ni mara. Hapa kwa numanya. They are very stupid. Tiruku manya tofamba bosu kwa tapa kure. Yuwa ngoto nda paluton. Uruku ando pata tangira. Habari lezi. Mofara chungu dai jide. Tango wa cheka utafamba so kaita se. Tabanepi. Runzo. Iyo before watu mruma ruko neroka. Imboche kanya yako yaka tangira kupi. Unoko discovered. Kutoda uzibuilda. Munaruta uzibuilda. Haka urawa confidence ni ex yake utanga. Uma munano yaka dai so. Haka dai. Otu ndirine kadora. Yachito believe watane kadora. Because ex yake ndo shaka muza. Yatsama. Zoto dawa yon builda. No. Ka unu tikadora kakas kadora. Inini nda nore yaka dai. But kwandiri ya. Why don't build that? And this could be better than I would get on Munaka and Lumbraga. So, on a six peg. Zimene mouth knows a mura foot. Regals of Neberos, what can ask now six pegana? Can ask now six pegana. But our ones are multiplied not all. Oh, polite manner. And I mean, you are chubby or you're big. And one. No, I don't. Wow, mazifuta. Shamar. Unombra confidence. So, I don't worry. So, we need to be careful, guys, how we communicate, and we need to know what we're not going to do. We're in history.
And give allowance to see history at one Wakaba, so I got him by Nisanewa Yanganai. When watch Oka damp you, when watch Oka Uriba. So I go, we only a character I called that man in one room. E moon, why even I? I got more similar in a similar fashion. Zia would Zagai to run the ship off with the Ezos. When one of us, someone doesn't say, isn't that the German? All my friends are men. And don't put them on Gazinin. Muruan Gunadir. Inishamal zangu zishinda zichikazi. Check out mnaurudana na nae, ari comfortable na zere. Pamo wanga na yaka mdero sezo, yaka mchorele kadeo. So guys, that's all I had to say today. I hope mazizo 102. Tobadana, paleta.